Right, morning, good morning guys. Ndauya special announcement. Ngangokwana namba ndobva ndatoburuka panapa. Totoinda nchikudzai. Don't miss out this one guys. Don't miss out this one. But there is vekugara makajika. Ukagara wakajika ukatera information yokuda lucky fast. Lucky rakorobva rangu famba newe. Good morning guys. Chitsai number ndibve panapa titaura. Hanzi nachidogo kavaende kuzimu dzekufacebook toenda kudo itori one piece tiri kumadiaspora. Isusu tiri chembereze pafacebook saka beva hatina toenda kugym replacement yedovi gym. Right, hatinyatsogara titaure tipedze nyaya. Guys, ndauya nenyaya yakanaka chaizvo. Ndauya nenyaya yakanaka guys. Ndauya nenyaya yakanaka chaizvo guys. Mamukasei kosari, mamukasei guys, mamukasei. I hope you are okay. Andisi kugarisa. Guys, diaries inokuvigira zvinhu zvakanaka handiti? Inokuvigira zvinhu zvakanaka. Vanenge vaita lucky handiti? Vanenge vasinawo vanenge vasina handiti? Right. Guys, tine 150 laptops. And hanzi muri kuenda Jenny this time enda kutodzokera umba. This time into 96. Right. Diaries guys, tine 150 laptops. And atiri kuda kuita giveaway. And this is sponsored by Zororo Pumulani. And this is sponsored by Zororo Pumulani. And so guys, kana uine mwana and akapedza form 6 kana takapedza form 4 and arikuenderera mberi nechikoro akaona nzvimbo kuteshari and akaona nzvimbo kuteshari, please muno qualify apa. You are going to qualify, but we need proof. Toda proof yekutadza kuti zvechokwadi mwana wako angari mu A level last year, mwana wako angari mu form 4 last year akaona nzvimbo kuenderera mberi kana kuti angari form 6 akaona nzvimbo yekuenda kuteshari. Anmona wine turi mwana wechikoro tikureva vana vechikoro anzi kwesi machemberi tikudzokera skuru. Unfortunately zvine ma conditions ekuti it has to be vana vari ve form 4 form 6. This project yakamboitwa and but yai qualifier vana vanga vari kuZimbabwe chete, but this year it has been extended to SA zvakare. And it has been extended to SA Shakari. It has been extended to SA Zimbabwe. And mona arikuenda kuteshari. And arikunda kuteshari. Saka asipane zvinodiwa and zvinoita ndichazokuverengerai pa next life yandichauya, because the phone yandinayo ndio ine information yacho kuti ukwanise kuti applyire mwana wako unenge une zvakadii. But first of all antika kana uine Zororo anditi membership card, kana uri member yeZororo, you definitely qualify. Anditi asiwo madiaries pa madiaries pedapa kana usinawo anditika membership card yeZororo anditi tikupa option yekuti you can apply. Anditika 150 laptops akawanda umba magadzalini akawanda andimaona akawanda 150 and first preference ichapiwa kune vane mazororo policy holders. Anditika ndo cheta first option ipapo. And asiwo kana uri mudiaries ndati mudiaries muri kuziva zvinoreva mudiaries, muri kuziva zvinoreva madiaries ere guys? Hanzi ndakazviona send me Sisimeli, they send me a message too. Yes Leah, yes policy holder, please kana une mwana unongo submita zvinenge zvichidiwa zvanichazokudzai kuti chine anditi asiwo kana uri moza zvinoreva mudiaries anzi aiwa tisikuziya. Right, muri kuziya paya gore rakapera pandaiti guys registai kuita madiaries, muri kupaziya?
Murukuziya pandaiti madiaries. Register kuita madiaries. Mukuziya. Nchiti hapadiwe sent. Hapani de registration mari kana anything. It's just for free. Kungwanisa madetails ako so that mikane kafana ne ikauya. Antika. Toza kuti uyu munhu ndewe kungodzokera mu database. Tunotarisa kuti uyu munhu ari mu database arimo. Kana ukafirwa iwe we go back to the database. Toza kuti munhu ari kuti ndokumbira rubatsiro mu database arimo here. Kungona pressa mazita ako bva abuda mu database. Toza kuti uripo. Ndakashitaura andika vamwe vakati aiwa tidima pakaitika zvakawanda wanda. Aiwa geli. Ndakashitaura. Iwe geli iwe mwanangu iwe. Iwe geli. Geli. Usene nenyaya kuti tukama street iwe geli. Zvivana ava vasikana. Hey. Hanzi wangu exactly ndio vatiri kuda ivavo vana shumbaresi. Iyeye wako yeye ndiye watiri kutoda. Vakata sevako ivavo ndio vatiri kuda. Saka iwo you qualify kuti udi makanonoka kaFranziska. Handi makazo aiwa inzwai guys. Inzwai. Makanonoka. Anditi takakwama tandofunga about 4 or 5 months tichitaura nyaya kuregister vanhu vakaignore. Vanhu vakuda vaifunga kuti zviri kubhadhariswa mari reka kuti zviri kuda kudi handizivi. Tichikwama tata kudai pamakazodana noregister mimi already tanga tatonoita nekutaura tanga takutovhara vakaregister vanhu vakaregister vakawandisa. Vanhu vakaregister vakawandisa but taizvitaura almost 3 months true humba but vanhu vanga musiri kuzvitora serious. Handiti maita zvina basa but isitazviziva kuti kumberi kwako tine vision yakakura yekuti tichasangana nemakambani tichasangana nevanhu vanoda kubatsira tinotanga pano. Saka tingazotange kunobatsira munhu ari kunze uko imo mudiaries mune vanhu vakachida help. Ndo basa redatabase iroro. Ndo basa redatabase now. Pakauya munhu ari kuti I want to sponsor education. Antika we go toti guys parikudiwa munhu parikuda diwa vana nobhadharuka ma school fees. Antika mofu saina todzokera database kutesa kuti database medu urimo here kana usimo that means you are a chance. Hani muzati kuna mwana wangu yapana pakuzongoona nyaya. Kuya kuva mwana wangu yapana pakuzongotora ma screenshots. Handi munozviziva kuti vamwana wangu yapana pakuzongotuka. Handi munozviziva hatisi kutaura ivavo. Saka tidi kutora ma chances evanhu vakadai because vanhu ivavo still mangwana vakagwa nedambudziko. Ivavo vanotora ma screenshots vanotuka kana vane nguva yakuzoona. Handika mangwana vakagwa nedambudziko vanotaka kufunga kuti kune diaries reka ndiinde kuya ndinokumbira. Saka ndo basa redatabase manje iroro. Hans, what about this year? This year could be Franziska. Hans la nontena aiwa nonta usiwa auye kusona nyaya is true. Unondoriwe pano. Ini vanhu vepano ndo vasivangu. Kunozoti vamwe vanyuwana nengwa chizouya ndivanesa ndabata. Hanimona asi vanhu vasaru cheche vepano chaiko. Chero kanzi aita mistake kuti hana kuregister but akanzi aita dambudziko auya ndotoziva kuti ni munhu wedu. Ndotoziva kuti uyu munhu wedu ndotogara ndichitomuona. Ndotoziva. Did you register? I does not uri at call. I always see you here. But it doesn't running there kuti register in why guys near registration in case antika vachavhura manje because andisiri ndinovhura ma registration ane kuvhara. Zvine protocol yasho. Antika zvine protocol. Ini ndinongohosta guys. Ndinonga ndikukunakidza ipano ndokuhostera nyaya dzenyu totamba ndoseka ndoita mene masana ndinenge ndoda kupinda mucomedy umu. Ndoda kumbojambira mucomedy ndoti handisi kukwana here. Kazvaramba ndosiya ndoda kupinda mucomedy umu ndonoti zviri kuramba here kuti ndipinde mucomedy umu. Hazvina age. Ndakuzama kupinda imo ndonoti haufa. Hanimaona. Saka ini ndichingoya panapa ndizobasi zvimwe zvizhinji logistics idzi guys. Logistics nyaya dzemari nyaya dzine kune structure iripo. Exactly chichi. Ndakataurira ndirejesa vanhu havana kuda kundinzwa. Zvakafanana na Chiedza uyu haana kuregister ndiri kuAmerica. But Chiedza nhasi akanzi paitika problem iri serious kana maybe let's say akunzi kana kuti it's an example anzi Chiedza afira kuko. Mai vake vari kuti ngauye boarding ngauye kuZimbabwe. Tinozomira. Tinozopindira guys achitauya kuti alright ari kubva kuAmerica zviri kufamba sei totangira panatangira kubva kuno kuAfrica kwacho. Because tinotoclaima kuti munhu wedu. Tinotoenda kunoclaima kuti she's our mate, she's one of us. Tinotoclaima kutoenda kubroa iko kana kumusha kwako kuti takatomira tiriko. Anditimaona. How do I know kuti we are in register? Kana wakaenda kuna
Anyway. Kana wakaenda kuna Andiselina ukano register andika utorimo andika kana wakaenda kuno register kune vatinoregerera vatinoti vakazoonawo vakazojoinawo vakazotanga kuya follow up panapa after zvavarwa ava obvious we can understand but handiti tinenge chitovaona every day pachama live nechitovaona macomments and nechitovaona masene nechitovaona plus admin team inenge iri comment section tine moderator musingazivi guys moderator takamaitira kuti musamazive because mukamaziva anditika muchazo moderator ndo basa rawo atinawo pano basa moderator gai ndikupei tip tine moderators ari anonymous panapa amusingazivi anonymous moderators basa ravo vanikagarira comment section vaya vanouya vachitaura sina basa plus kumastreet uku antika vanofamba mastreet vachiona vaya vanouya noti munozari kune vanhu nemusoro 2 andi munoziziya panapa vanenge iri champion yepano number 1 yepano panapa diaries ndepeni ndopadaidai inema unenge uchinyepa kuti unoti uri champion yepano woenda kuonekwa uri kumastreet uko uri kundiundura zvokutoundura zvepasi petsoka hakuna munhu akadaro hakuna mudiaries anenge akadaro kana uri mudiaries kuona kuti ndikutounduka unotongoonawo posta kwao utongoignora ngoti vari kunduka varisimeli vari kunduka no problem wodarika but ukatozati ripi riyazi mairi kushata riyazi hure rikazodai apa uchiya panapa kuti usimeri we love you takatoona skiri racho iroro takariona skiri iroro takariona saka tine moderators anofamba vamwe kune vakawanda vanozongoshamisa kublokiwa vushoti ndakablokwa padiaries anambotuka zviri kufamba sei ndo basa remamoderator ina handisi ndotombobloka ndo basa ravo mamoderator iroro ndo basa ravo ndo basa ndozvati memusingazvizivika memusingatozivi true shumbress ndomira newe kudai namai vangu ndomira newe shumbress kudai pano undugwa asana mbokuona unodarika haini ndoundugwa zvegaisi kana muchiza muundugwi ndini kasi zvinozobhoti mudiaries waonenge uchiti munhu wedu kuti mangwana come on guys pamwe mona tine makendo ina ndisi kuramidza kuti mundiundure mukuisa guys nyatsondiundurai zvakanaka asi kana uchinge wandiundura wondiundura wogarira ikoko kana tangoita panapa tongoita zvokuti unonge uchiona nyaya panapa wonondiundura kumastreet andika mangwana tichitoziva kana mangwana pakati kadambudziko usatogara wauya nokuti zvinozorwadza manje chitinda akatasira unobadzwa kudairiska tobva kuchikudza because ndo basa remamoderators titanga kuchikudza manje nyaya dzako iwe wakatarisira kwazvizobudi imi guys gayai kuti iniri munhu wenyama ndofila sei kuti iwowo kuti uri mudiaries wokukundundura mangwana waita dambudziko maybe wakuvara handika ikwesisimeli ndai anti konsisimeli ndai ndobuda kubva pano memene kudriver maybe kunobuda kana kupolokwane tichifambira munhu anondituka musititumu achinditi sigudo kana kuti sihure masititumu kana ndimiwo guys pagaye ngativei fair. Let's be fair. Ndonobuda kumpumalanga uko ndichifambira munhu anenge achiti vapikwe vekushata ndakashata ndozviziva zvinyuwani izvozvo hazvitombori zvinyuwani zvinhu zvinotonyatsosikamwa ndekwa kutori nemakombechene maaglish agli watu ndaitonokwana ndaitonopinda kuregista chaiko ani mazvona Brenda kundugwa isi nyaya zvokundugwa isitombori nyaya because isiso vacho vanotoundugwa kana pressure ndosa kuti nedzimwe zvinhu ndotongoita zvinhu zvinokonzeresa sokungoti vanhu vaone zvokutaura vaone nyaya tinovapa kacontroversy chandivanga ida controversy mgrini ndishuwa vana chavasiri loyal ndosaka tine mamoderators ndosaka tine mamoderators kudurani murambidzo kuti mutiundure because kana utori paspotlight chete vanhu vakafanana nesu nevamwe munoziva vese vava tinotogara undugwa chete iyo igaroziva kuti one or the other tine vanhu vanenge vakatomirira kuti vatoundura chero ukada kuzviavo chero usina zvawaita uchimainda your own business they'll just undura you andimaona chero ukaita scandal they'll undura you chero usina kuita scandal they'll just look for something to undura andimaona saka bhita tichingo inini guys ndatokudza ichokwadi pamberi pamwari guys ini ndakutozita macontroversy ko zvino so that I give them the content because if I don't do guys I'll always be undukwati. If I don't I'll always be undukwati. What is the difference? The difference is that's just the same guys. Difference is the same guys. This is mind rap business rangu ndiri pano iwe unongondugwa. Munanongo yakuzongokutukira kutonga kuhotora screenshot yeface yako kuti aende kunokutuka kwete vanotodairira zvitokutukira face iyoyo handina kuinda umba kwavo handina kutaura nezvavo handina zvandaita saka munoti hazvishandi
hazvishandi. Ukataura ukati ndikomenda womastiticha usina komenda zvakaipa, komenti ino inogona kutorwa yotukiswa yonyogwa zvavanoda votofamba nayo vototukwa. Saka ndakatoona kuti zviri nani kozvinoka, I will just give controversy, give so that they talk. And ndakatozoona kuti the way they talk, the way marriage inenge ichifamba but iwo auzobudi womastreet sure holiday holiday womastreet aubudiwo aiwa nzazi yangu aiwa kana iwo mastreet aubudiwo iwe aubudiwo mastreet iwe iwo uzonyanya murume azvizodi hanzi mukona muchiozani nemakore kwandekora aiwa ini hangu I'm not bothered hazvo kumastreet izvo handinyanyi kuita bothered nazvo, but ndoda kutaura kumadiaries edu ndo ane chida kuti nditaurire madiaries edu iwaya ndinoda kuti nditaurire. Muna zviri nani ndoda kuundugwa nevanhu vasingauyi vachiti tiri madiaries avo. I give them the green light to undura me left, right and center, morning, afternoon. And avo guys ndiri kuzokupai controversy. Watch out for Sisimeli, but kana mauya opana vanenge vakuzotora zvinhu like page. Ngatitei fake news. Ngatitei ma fake news guys. Kana mauya pano muchiya kuzotora ma screenshots kana tukuya kuzorecorda zvanenda taura. Sewo mabaya like. Baya like plus viewer iningirikiri live. Muka viewer live ka ndinotowana $. Muka viewer live ndinowana $. Hakuna ngozo chitongoti hapana paunga recorda usina ku viewer live saka unenge to viewer saka bo zvekuti. Bo zvekuti. Ngati zviri fair. Aiwa Messi ina sikutaura nezvona kana kuti ndikutaura nezvemadiaries. I'm talking to my diaries. Zvona must I'm not even bothered ndabasa nazvo because kana musoyo ndine mood ndongwenda wakunopindura ikoko tichingonopindura na ikoko comment section kana ndazonetawo ndosiya kana ndisiri mood ndongoignore ndodarika. Anoona ndikutaura madiaries kona zvayo power project apa handika pane vachada kukwana pa project kai vanenge vari mhare kumastituku kuti tuka ndo vandiri kutaura handiti. Saka we have to address this. Kana regai nditukwe kumastiti nevanhu vanozviti madiaries. I don't mind. Regai vandiundure, regai vandirostere, regai vandituke. Kasi usazviti mudiaries wapedza woenda blessing. Sorry, let's hope azviti we cancel it in the name of Jesus. Pane kuti uzviti uri mudiaries woenda nondundura ipapa wozoya panapa wakuda kupiwa laptop kana wakuda kubhadharwa school fees yemwana kana wakuda kuti ndashayikirwa ndibetsere kuigama yangu iwo uri champion kuma street. Exactly Cheza. I do a lot to my diaries, to my diary families, to my diary family. A lot. Saka ndizovabvumira kuti nditi bullying kuti vazondiundura indichivaitira a lot. God, that guys I can't. That I cannot. Regai ndiundugwe nevanasiri my diaries. Mirai ndiundugwe nevanasiri my diaries. Andimaona. Mirai ndiundugwe nevanhu vasiri my diaries. Kwete kuti with all the effort that I do akomana and everything ndozoona chero ndanisingabatikani nditozobatikana kuti but Shumbress why sure ariko hashizonyatsobuda Clicksdorp makawanda here mamo makawanda here haizobudi. Messi ndo zvatinenge tichida izvozvo mamoderators aripo ndo basa rawo. Mamoderators ari kufamba achita basa iroro, but you can join them. Messi be one of us. Lizzy unozati zvokudefendwa ka ina ndingati vafamba guys kuma street mundo no defender zvazva zvinoitwa nevana vechidiki vanoti hande munondirwira hondo dzangu guys kuma street guys indototi nyararai mukana chiundugwa mimi just ignore, because if you ignore hazvina kwazvinoenda kure. Mukada kutopindana navo mchiti tukudefenda Simeli inotokura thread. And I remember the idea of these people kufaisa page more comments. Ndio pane nyaya yangu ipapo Nora ipapo chaipo. Nyaya ipapo. Saka guys kana uchiziva kuti uri Zororo holder policy holder antika une Zororo policy holder anditika kana kuti uri mudiaries mwana ari kuenda kuchikoro anditika akawana nzvimbo yeform 5 akawana nzvimbo yekuenda kuteshari ndima tiri kutaura. Ndichakupai criteria kuti unofange wakamira sei kuti apply, but it's not zvinhu zviombe asi zvinhu zviombe zvinodiwa zvinhu zvokuti ingoti paperwork inodiwa yekungotadza kuti wadiwo wa mwana wako zvechokwadi akwanawo nzvimbo things like that.
Bibiana ndozvikutoitika ka but ndozvikutoitika but hatina zvatingazviita. That's exactly what is happening. Ndozvitori muworld. Ndozvitori muworld. Imamuzoti kunotori nelist yaunotoziva kuti list yevanhu ava zviti kuti vapedze 3 days vasina kutaugwa. Kune list yakadaro. Kune list yaunotoziva kuti kune list yekuti hava 3 days vasina kutaugwa. Me being one of them. Me Facebook being one of them. No, it's not complicated. It's not complicated. Just confirmation later that she PDF. All thanks to Zororo Pumulani. Zororo Pumulani, thank you very much. Thank you. All right. I think I'll ask chairperson because it's a lot of paperwork. Izvavanenge vachiita vachiisa malaptop avo and watinoti makombiyuta zavo. Ndichavabvunza kuti vari kuzvivhura vachavhura zvarini. So that ndokuudzai. Kana wakangoregistawo zvinotibatsira. Zvinotibatsira kuti kana pakaita dambudziko paya anoona. Sezvakaita vasikana vaya vakauya vaya handiti maona. Obva wauya toti zita rako ndiani surname takuenda database. Arimo arimo zveshuwa. Kawan. Tobvisa edu masendi wayo. Andimona. Chiza ndo zvavanoita wani. Vanotukwa chidayo. Kundo zvavanotoita. That's what they do. But izvozvo kutukwa zvo haisi nyaya because indakatozoona kuti zvokutukwa izvozvo hazvina dhiri because hazvizvo zvakanditarisa kuita life yangu and hazvizvo zvakanditarisa kudladza mba kwangu and hazvizvo zvakanditarisa kuti ndirarame life yangu. Kana uchida kuti zvikutatse kuti uite stress nezvizvo kutukwa izvi zviise pamoyo. I don't take it to heart now. Ndongotamba iri kurira. Kana ndangofunga kuti musi uyo apa pandika ndinde unokomenta ndongoenda kunopindurana tichipindurana chitukana tototukana zvototukana chako chaiko ipapo. Anomaona because ndiri munhu wenyama. Unosava chitukwanze vabuda kuchita muholia dzavo ati asi ndiwoyo kandidena woda ndikunyarara ndisi Jesu ini. I am not Jesus. I am not ndiri munhu wenyama ndototadza. I'm bound to sin at some point. Chero zvikaita sei ndikazama kuva mutsvene akaita sei. I cannot be 100% perfect. One day ndikakuona kuti ukutotondifamba kababa nditokutarisa kandi totokuignore tofunga kuti ndikutokukwata ndokona kunga ndokupindura ndotopedzana naye papo mucomment imomo tapedza toseka totopedzana zvakasimba imomo anenge adhiniwa ndichadireta comment nokuti you can sure kutoexpecta nezuro zvakaitika nezuro chaimanheru zvakaitika nezuro chaimanheru omwe mwana from nowhere atanga ngonituka ndakatombena ngati kana mwana wangu wadi ngotsvaga munhu utukana naye wezera rako hanimona autopindura rabva ndakazotirega ndichimufamba ndaichazotozofamba naye zvakasimba simbaka hanimona hanzi muda kuchita mhuli ndikati usandoda kuzviita nditori but ukauya chiti uri kundituka kuti just because haufangi kundona ndichiexpecta because unondona ndichimbonamata padiaries unondona ndichimboparidza padiaries saka indifanga ngokunyararira aiwa ndinotomborasika ndinotombotsveyama ndiri munhu wenyama nditombobuda murodhi ndozodzoka ndoti kuna Mwari pepa ndatadzawo ndabatwawo ndiri munhu takatongofanana tese titori munhu tiri vanhu saka ndotokufamba uzofamba chitadza kuchita holy ndikoko asi ndatokufamba ndiri munhu wenyama unga expect ndite Jesu kanonzi rova dama iroro rimwe dama ndakangoti zi pane kuti ndogona kuzokufamba hanimona ani ndogona kutozongokufamba because ukanyarara futika vana ninyaya yekuti I decided kuti zvinhu zvekumasititi rega ndingonyarara ndingosiyana nazvo vakutoti advantage wamwachona kuti ranga zvikuti havapinduri rega nditaura zvandoda ukaita munyama ndiri padhuze newe ndotokufambira kana nedzinza rese ndosamudzaza kuti kwai usanditukire mai vangu ndotovatuka because inini waunenge uchituka ndiri mai veumwe munhu ndiri mai vashakira paunenge uchitotuka ipo paipai uchiti usatuke mai ndotokufamba namai vako zvakasimba because ndiri mai vashakira waunenge uchitukawo ndiwo wandivinga kana usingata nezvangu ndimboindi kunotsvaka vanhu handimboindi kunodena munhu handondigo kunodena vanhu handomboindi kunodena vanhu never kasi ukazondifamba undosangana newe uchindifamba handopedzera ukona ndiri padhuze nokupedzera handiregi ndokupedzera ndochokwadi ndakazomupedzera mwana yakapesera dzura comment kasi ndiyambotanga hanimona atokokana atodedzera zvati atove chisindicate chemaghosti memwe ndikataiwa nhasi kukwatana titi ati ende hamusi kwenyu ina handisi kwangu tiri kumaraini saka kumaraini tinobvumidzwa kupedzerana takangopedzerana kusvikira akangozodhiniwa vakazongodzana kuti tikati because pane ipapo tongotambwa iri kurira ipapo kana kuri kunodzurana mapicha tichikanda totongonoita iyoyo nokuti ndiwatanga ndiwangu ndivinga ndisina mona sure pane pakutotambwa iri kurira ipapo kana ndichitoenda kunodzura mapicha kuko ndichiuya ndichitoka ndotoita ndotolava because ndo zviri kuitika panguva iyoyo tozosekana kuseri kuti kana tataurirana kuti but newe usangondituke vanhu vasina kukanganisira
vanhu vanonyanya anonyanya guys shuwa mwana ende angotanga kuti kwai mukureva avasisa iyo video yadai kundetsa iya Victor wiwi iye Victor chona atotsvaga namba yangu akatosika akati ende momzi mune musikazeni hamunzwi but I liked the video ndikati good next time iyo kana uchiona kuti hausi kuda kuti mavideo ako aitwe nechembere ugare wanyora kuti don't duet my video imimi ma 35 plus don't atiti akati aiwaiwawa problem ndekuti mazabwa atigona kufara ndikati dezvazvaitwa izvozvi dezvaitwa nambuya wekuamerica vanhu vari kuti yes and vakagona vakagona nokuti zvatara sisimeni nokuti zvatara sisimeni mauro video yaka kuzvakatozotrenda guys ndatozotrenda kutrenda kutozonyatsotrenda chako imi uye bodasikana edeka muzati makatoita chividhio chachaka ndakatoita nchoti ndoda kumboti vanhu vaseke idana nchiti ndoda kuti vanhu vamboseka vangoti simeli sikanzwa regani mboita chividhio chivanhu vanyatsoseka handiti shakira itoti pasaidhidhe ndokakagara pakona pachiti hamuhwi ndikati mirai muone ndoda kumboti reaction imbona kuti vanhu vanoita sei andatoziva tichiri kutotrenda chichatozonyatsa kufamba nebhora asiwo imimi vanhu vemabloggers zim celebs imimi kana mchita basa kutora mavideo edu mchinoposta chibvayo mapina nozichi link remapage pina ilink retoraiwo link repage munopinawo kuita kuti patini chiundugwa paya vanhu vachifollowa haikuna kuita uselfish unhubo kuti munongotora kunoda kunotukisa munhu chete musingapini link be fair torai video munoposta motora link moisa paside andimoona motsa paside so that vanhu vachikatinoona more videos rikatinoona zvichivayaka munotorawo link renhingirikiri refacebook pana pafacebook mokanda motora link rekuig kwachona kana maisa kuig zvamakaitani makaisa kuig mokandawo futi kuig that's being fair vana luwi nanatafadzwa that's being fair anditi that's being fair kwete kuti mungoda kundurisa munhu hamuvapromoti that's nonsense itai kuti muve zviri fe nyangwe nesu niva vese vamunenge muchitaura nonsense aya vakwanise kuuya kuzokomentawo vachifara varimo zati no it's nothing personal itai muzichiziva kuti it's nothing personal zvino mukangoyamo ikukuisa zvimakaption zvezvekuvharidzira kuti titoziva tindodya chavo kwai it's cute though chida kuti nditukwe wapedza wakupina Victor wacho wakutega Victor wachona regai muchotukwana teterichazi uchii muringito imi isati ati we are not homophobic but the way amunozota naye haisiriyo itai balancisa equation zim celeb isai video yangu moisa link paside antika kuti zvifambe nokuti ndaqualify kupinda kumapeji makuru kaini guys I'm now a celebrity guys Hanzi Facebook is now joined TikTok atakajoina kudhara guys muna kuna chitakaita TikTok kudhara imi ndikatomboti nchadi ndakusiya ndevana ndakaodzokera kuita kunge yatanga kuitwa nhasi iwe mazim celeb makavhura mapeji enyaya tave pana pakudhara kasati we don't belittle you taka makawana tave popano kudhara munhu aitori nepeji raitofamba izim social jema uya zim social ndo page ranga riripo mukauya kumashure kwa jema mukavhura page renyu imimi handika tikauya tikasapota we welcome to tikauya tikasapotawo iko zvino maenda ka nembiri because munotamba muri vezano handi motamba nevanhu vezano mukaenda nembiri handiti but hazvisi zvinoita tizoti nhasi mazodai makanga tiripo TikTok ichitanga takanga tiripo tiona tikatoti TikTok tikaisiya hamuzoti kwai Facebook enda kuTikTok ende Facebook munoisanda Facebook munoisanda kuIG tiriko kwese musazvinyepere we are there everywhere it's just that kuti atingonyanyi kumwe tongoonawo kuti IG kwakanyanya kuzarawo vanawo nyenzi chadzizoyetsoindirana sikatambire kuFacebook machembere but sazonyanya tisaiza akakufunga kuti tiri kumufacebook tiri kumamisha zvekudaro titori bho kunoku titori bho ndezvikomana zvimwe zviri panhingirikiri zviri paZimbabwe apa zvikomana zviri paZimbabwe apa ndosaka vakatukwa naTaterishasi ini kuIG kana chida kunda ndotoenda nhasi ndandiriko nchipindura macomments kumaIG vanhu vakanga vachinituka ndisiponezi andichipindura kuIG koko nhasi zuro kwanga ari kuFacebook kuno imi muri kwese wani Facebook muri kuno handi muri kutsvaga bhanzi handi muri kuda mari makadza Taterishasi sanisa ivi hanzi Vix kana Viti ameno chi chamakaimushandisa
Achizona kids imi muvonge mchisapota iwo masimseleba achona mchi munesa chikeption chekurumira so muri snakes under the grass muno chikeption chekurumira kuti vanhu vanyatso uya so vanyatso kuponda ndozvamunenge mchida musati saiza wafana imi muri vana dikistereki musati saiza vana Louis nana Tafadza musati tichazotora mapicha zenyu tokanda pa Facebook kuti mumboitwa pati tichatora indinawo kama picha zenyu tichatora mapicha enyu mese muri 3 ndokanda pa Facebook mumboyazoitwa pati achizona kids tichiti kutamba ka tichiti kutamba but imi mdhiwe yamunozita naye moda kuti kundurisa motopinda munorumira muri munyoka dzinorumira muvhu vakambotanga chitekiteki nafelistas namaititi tekiteki nakatelisha kudangotukisa vanhu nezvinhu hai man hai ipo pava munditukira izva video handiti acting here iacting ndekuti ndokuonawo handi zvakafanira zvandikutaura panapa ndikunozoona vamwe vanhu vatotora zvandikuita zvave tiktok nditinogwane vanhu iacting handiti it's called acting ende munochiacta nditi munhu unoitawo zvako zvimaspice kuti zvinhu zvikamvideo kwacho kanyatsanakidza kuti acting yacho inakidze. Saka that was an act kuacta hazvina basa kuti munhu akachitanga mwana wacho Victor mwana mudiki hazvina basa iacting zvaitofanirwa kutoita more humor because zvaitwa nemunhu mukuru zvaitwa namai vahombe vachipinda mukamwana handiti zvinhu zvine masituations anoitika makona how many vanamai vakuru vamunoona makugazimi guys anodana nezvana zvidiki zviya vangani vana vamunoona vanamai vahombe vanodana nezvana zvidiki zvinhu zvinotoitika handitika saka inini I come and portray that ku TikTok makutozvitora serious makutozvitora serious iacting vanamai vakuru vari kutodana nezvana variko vanotoitira zvana izvo zviya zviriko totozviziva isi totouyawo tototi rega titeedzere acting kuti tichatsosimbisa zvinoitika zvinhu plus acting kuacta tikutofamba nebhora tichitodaro handimaona musha zvaanopfeka magara ake aya emakondomu ndo magara ake ira anti acting kuacta one zvaanoita one zvima uye achiburisa vanhu vachiita kunge nyoka vachidini zvinova kuti vanhu vainyoka here iacting handiti hazvina kana dhiri zvazviya ende kwaino kuti zvaitwa naningini zvaitwa nekuti zvaitwa namai vakuru dei zvakaitwa namamuketi vekuRegent City kana kuti zvakaitwa handisi ndikati namai vakuru vekunhingikinde munosati tandaza uyu tandaza Cindy Latu wekumuvhango weku the river the river munosati antori mukuru kwandiri negore Cindy yaya she's older than me majinzi ake wanokuwanawo zvakanaka nezvilo zvakanakawo gandawo chichi unoitawo zvakanaka mukuru kwandiri negore dei zvaitwa naiye somuri wow nokuti zvaitwa nasisimeli vanobva kuZimbabwe vanolasadza saka sadza rinokanganisa body neskin zvese maakutoti tekiteki endito zvandada ndida kutonoita imwe ndotoda imwe ndendatiwana imwe yaiyeuya mwana yeuya anonzi anzani Victor ndoda kutoipama imwe pasaidi pake kuti ndisingatogona kumalyrics asi nichatomati vana vangu vandzidzise malyrics kuti nditoyatsoita ndoda kutopama imwe naimi guys sure vanhu maZimbabwe zatichina sense of humor kutomukirira kutuka zvinhu zvekutamba tikutamba isu asi nyaya iripo ndekuti inini ndikuti kana maisa video isaine link paside imi vanhu vezimceleb isaine link paside aiwa nyaya yemapelaptop ndapedza ndichazongokupa information chakunyorera information yacho ndokandira pasi indakubasa shamwari ndodzingwa basa anzi pama imwe Phoebe ndopama ndicharega kupama ndotopama indatoona kuti izvozvi asi chandafara chekuti kuIG kwachona kwanda ndichitukwa mafollowers azara zvokuti but vari kuzara wrong page guys vari kuzara pawo pangu iside kuenda kunozara kupage ndo zvinhu zvavo zvangondibata kuti kuparifamba sei apa kuIG andasina kanopindura saka ndaona vanhu follow ndione vanhu vari kubva uku kasi vari kufollowa inini personal manje indinoti vafollowe page muri kuona ndopata era ipapo ndinoti vafollowe page iva kufollowa ini page kwangu hakuna drama iri chingo chipeji atindombo apo neapo nombokandawo picture kupage ndokwatoda kuzama kuti booste page reIG reMrs Mills Diaries saka vari kufollowa kuri wrong ndodiko guys kuti vainde uku ndodiko melo kana vari sema vana kana basa va usato ava ndo vasina kana aiwa tontaurira vanhu vane musoro vanhu vasvinu kwete vasina kana dhirawo
avo left right and center chero vakadiki avo ndo vasina kana dhiri ngavatsvake mabasa avo. Hanzi ndakatedza kuti ndakatoinstall. Installer we inonakidza. Installer titevedzere takawanda uku. Installer tipedza takawanda. Ndoita zvandoda ini. Hanzi delete your personal account. Kuti kudaro. Hanzi simeludzai vanhu vakabatwa kupi? Home facing. Hanzi itai TikTok nchiti endai ku page. Kuti TikTok hatina page riri kuningirikiri, riri ku Instagram nepano. Aiwa ku TikTok kwacho ndatosumuka ku TikTok ndasumuka guys. Munozoti account yangu chesa chinyuwani chi account ichi. Kaiti techinda kumba. Chi account chinyuwani ichi. Chandiri kushandisa ichi. Chinyuwani. Hanimona. Saka meno zvakanga zvaitika chakudhara chachaita se chandakambotanga nacho chacha. Saka ndakatirega ndivhure chinyuwani. But ndakashamisa mwana wakati mira ndichirestore. Akachirestore ndicho takazvita sei saka zvatu zvima accounts zvazvia. Hanimona. Asi chinyuwani ichi kaichi ndakachitanga musi unoyu. Kasitove nevanhu vakutosvika kuma 4000. Kuzi ku TikTok ndikusumuka. Kusumuka TikTok ndikusumuka zvakatoipa. Guys, kune zvimwe zvimagrupu zvamafanga musinge musatombondudzi guys. Kune zvimwe zvimagrupu zvisina kana basa. Mutatombondudze yini zvimagrupu izvozvo. Hazvina kana dhiri kana basa, hazvina kana dhiri. Saka izvozvo don't worry about that, those ones nonsense rubbish. Tutotaura mabloga iwayo anozviti mabloga makuru aya. Ndo ari kutotaura. Zvimapeji kana dhiri yavo zvakatoshaya basa. Zvavaizama zvavaida chaizvo zvavainyatsoda chaizvo zvakashaya basa. Zvakaramba. Zvakashaya basa ende hatisi kumira. Saka izvo hazvina basa izvo. Evelyn ita famba nebhora naye Machembere chibva maita Juweti na Victor yandakaita yoyo torai muiti kana vane zvivindi antika vane zvivindi sezvanguka ngaitrend Machembere vesa ziva navadiki vava ngaitrend ngatifambisei bhora naye ngatifambisei nebhora ngatifambisei nebhora kana Machembere ari kuita zveTikTok aripo handisi kuti Zebugeb aripo here. Zebugeb ndio manda zveTikTok sterek zvibatanize unyatso nebhora nemwana iye uya iye Victor iye mutorei tite majuweti wayo zvinyatsofamba. Hanzi mapurisa ari kusunga vanhu guys, vanhu vari muSouth Africa. Hanzi muchenjerere mapurisa hanzi ari kusunga vanhu please. Hanzi mapurisa ari kusunga vanhu, saka be careful murodhi mamuri kufamba umu. Kune munhu anguri achema chema nekunyora comment mucomment section. Saka kuruma nzeve ndewako pamuri kufamba pepaya please fambai makangwarira. Antika fambai makangwarira pamuri kufamba. Hanzi mapurisa ari kusunga vanhu handiti hanzi Home Affairs iri kubata vanhu. Zvatotanga Home Affairs zvatotanga Home Affairs kufamba chibata vanhu kudai so. Saka vari kufamba garai vari mustay ini manje ndo vatori safe. Vari kufamba mastreet mumastreet muchinda kunona town kupi zvozvo zvokuti munenge muchirasa musomunona small street unongobuka kana wasungwa. Vari kubata side ripi asi kwese vari kubata kwese most nzvimbo vari kubata ndochokwadi chiripo. Uyu Nikikiri Tawanda akambotaura panapa. Tawanda uyu wedu akambotaura Vincent kuti chenjerai ma traffic cop ne Home Affairs kasapsera men vari kubata vanhu. Akambotaura. Saka guys just be safe anditi ndozvandongodira padiaries information inofamba. Be safe guys, be safe. Be safe. Garai muri safe. Because hazvina kutomira mushe kunzo. Kune chigubhu chemvura ndochiri kusenziwa here papa pachigubhu chemvura chakaita munhu rini. Anmona. Saka garai muri safe. Handizi angonzi kuri kusungwa handizi pachandoziva nechekuti hanzi vari kufamba kwese kuma road block chaiko vari kuita mastop nsichamuza ma road block vari kuita mastop ndofa ndakatombomiswa kudaka 3-4 road block yemuwando cheche kureba yaya zvototoningwa chitoti vakatoona suspect kuti kutaura language isinganzwisiki vanototi tumi mapepa. Saka ingovei safe chete. Maybe just be safe guys. If there's a way yekuti muve safe chete, just be safe. Because unoenda kuindiswa kuzhara kusati wafunga kuda kuenda unonokaura nenzara umani. Kungoendeswa usati wafunga wega kuti uenda kuda kuenda kumba unopinda busy.
unopinda bisi. Just be careful, guys. Can just be careful. Just be careful. Hello, Anna Marau. Je dis say. Stay in kugara mumba kwa ungoshanda kwa unoshanda mkati uchigarapo. Ndova ndikuroti vari safe. I feel andizivi nchabvunza avanomira makona avakava. I feel so. Muno mune munhu anonetsa muno muRustenburg. Mune mumwe munhu anokataza vanhu wekuhoma Facebook anonzi Ngwenya. Ngwenya adatomboitirwa plan nokuti Ngwenya unokataza vediwe. Ngwenya unonetsa maZimbabweans akona zvokutamba unonetsa. Kana musoni akazvifunga anopinda nemasaluni nepaine zvimota achituta vanhu achi Ngwenya anoda kuitirwa plan. Anda kuitirwa kungopuwa chidzidzo chete. Ngasiyana nevanhu vashandire vana vavo. Makona ngachipinde munomira vanhu vemapizi jobhuma achiuta zvoti unotoona mazewe kune kusina kana munhu murodhi. Ngwenya ye anesu zviri sei. Anoona. Hello my sister Ivy Combo. How are you my sister? Zviri sei kuri sei kwamuri uku. So just guys, just be careful, just be safe. Anoona. Just be safe. Ndimindiri kwandunge amene wanda ngwetigwa planners but yeah inokuti anoshungurudza vanhu ndi anoshungurudza vanhu anochema naye muno zvotosikamwa kuti kuna Ngwenya anoshungurudza maforeigners zvisingaiti. Thanks my sister. Kana muri bolato zvekuti right guys. Ndakudzai nditika mogadzirira vane vana vakapedza va form 4 vari kuenda form 5 yantika vane vana vakapedza form 6 vari kuenda tertiary university kana whatever vari kuenda kuma tertiary colleges and what not antika you qualify to apply for these laptops. Tine 150 ma laptops atinawo. Saka garai makagadzirira guys, garai makangwarirawo ma diaries changam pana inini ma diaries andakupusa mundoona kuti ndinototi munhu akatoti jegi zvokutodaro. Saka nemiwo jeki koko andika jagged up qualify upinde utore laptop yemwana andika tora laptop yemwana madiaries apana munhu akapusa pana patsiri changam zvokutodaro. Vanmona ndosa mtenda tiri target, we are a target. Togara target kwa ane bora ndiani makwa tinogara takatomakwa because titori changam inotobhuwa vanhu vakawanda changam iyoyi. Vanmona saka nemiwo ite changam tora laptop yemwana upe mwana laptop ainise kuchikoro because laptop yako inodhura mozviziva imi kuti utenge laptop unenge usina mari kutenga laptop. Vanmona asi laptop inotodiwa because mwana kana akuenda kokwanenge achishandisa laptop. Vanmona achishandisa tablet akushandisa laptop. Saka please ngwarirai vana shumbure toda maningikiri enyu anoziva chima mwana kuenda chikoro muna main ndiyo vati kutoda ita kutoti ugadzire zvinhu zvacho zviite fast. Taya kuti mugadzire zviite fast. Changam aina boss ata changam inobowa vengisa inokuti takachangamuka kana pane page reno akachangamuka pano takachangamuka tina zvokuti takachangamuka ende takangwarira. We are very vigilant. Takachangamuka zvokutodaro madiaries changam whether murume cheche munhu anozvitsvagira pano padiaries munhu anozvitsvagira ika kuti sinene ndiri kutomutsvaka whether ibasa munhu anotomira kusvaka basa rake kuti kuda kutodai whether amen iko zvino pane chigame chanachitofunga kuti tichimboitira vari muSA yava madiaries kwete vana nyoka vanambwa ndikureva madiaries chaiwo chigame chekuti ari kubirthday uya ari kubirthday to oita birthday oita like a birthday party and then to invite ana madiaries just to go and support. I want something chekuti asimuke business toendawo nemapresents even if you can say pamunhu 100 rand hanmaona 200 rand just for support. Anongoita birthday party iye ounganidza chikafu handika kuti vanhu vadye oinvite madiaries ari mudhuze munharaunda imomo oenda kubirthday party nema 200. It's a way yekusumudzirana hanmaona enda murima garage. That's all. Wait guys,
andingaudziva nezvebirthday party yako pasina madetails. It doesn't work like that munin'ina, hazvishande saizvozvo. I know kuti kuda kuronga birthday party, but it doesn't work like that. Hazvingonzi bvu ninga kuita birthday guys rake, and you don't operate like that. Aiuye vanhu munin'ina, rega tichikuudza kana tichikuda to support nema diaries unoita